dambobuda off topic mishari. Do you know kuti demon rekusaroorwa riri pasi pepfungwa dzekusaroorwa? Pfungwa dzekusaroorwa dzinopisa kudarika demon. Every month utori nemukomana anotokuda. But ngei usiri kuroorwa? Ngenyi usiri kubvisirwa mari? Ngenyi? Ngei? Pauri kudeidzwa kunzi kuya kuma introduction one mama wangu, ukwenda wakarwa mini, ndakuapedzera. Wakaita kundandama chest yese. Hapwa ichida kuti kuchu. Uboziko chopa haga mbuya. Ipfungwa dzekusaroorwa. Erubariwa mushere. Osvika pamba une freedom, uchinogara pamakumba atezvara. Pfungwa dzekusaroorwa. Saka stylist ari kutoda kukuruka musoro. But mhanza yenyu iri kunyanya kupenya. Everybody mushere.